for tuning into Zim News Beat TV.
shoma zikunaika taona ungaparuke saka dadu kuparukire mimba handizvo sezvo nhasi zuva redu rakarere mugovera handizvo izuva redu remugovera ichokwadi tateguru ratinobika doro rinonzi doro rebiso kana kuti damba waravira ichokwadi ichocho saka tichambosiyira kune madzisavara edu yanotigadzirira zvinhu kuti tinzwe kuti nhasi vachatipakurira mukapu mujompi here kana vachatipakurira mukapu kajada here asati azvati zvakamira sei nemazendera nemaparukiro avaita handizvo masabhuku kuti anzati vari kuremedzera mate nemamenekokio makansera aiwa rinotendewa nyamasvisha kuritaura ndiko kwakunge wakamborinzwawo parinetaurwa shoko iri rinetaurika mazuva mazhinji rinopinda munzeve dzangu asi ndasati ndamborinyedzewa asi nhasi ndariudzewa kuti aiwa ritaure aiwa tichitenda izvi kunyamasvishaka kana hwaitiwa sekudai so aiwa kwenzi pamunemwa pai musamwe kusvika mapedzeredza uyu mumwe aneraramiseri menhingu aiwa ndingapedze mashoko acho makuru aiwa ichi chivanhu chino chatogara kuitirwa nanyamasvisha mazuva edu mazhinji pachishona tinoti mazuva emugovera ndizvo pakutsanangura kuti chivanhu chedu chinoda kusimbiswa kuti pane zvatinoita ari mabikiro atinoita maburo aya ndo hateti kana masidaiso pakuatanhaurapo aiwa ndipo pakuvanza uwereka ukosha hurumiri nezimwe kana makosha anopera ukamwa hwayo nenzakani vasitaura pakutariso sango edu zvese pakumwa kwatinoita tichengetedze chivanhu chedu kuti tine vakaenda kwanyakurova asi vakatisiyira nhaka dzavakasiya pano pasi vachiti mugodziteedzera muteedze matsimba adze nemutaure shona ine nzvika pano pasi ndipo tizosangana pazuva ranhasi toita chiitiko chatinoita ichi maburo tichizitenda kuzvinobva kumhuri yekwanyamasvisha nendoro nhari vatsunga kutaura kwacho kunotaura kasenge teitaura paurimi wacho ndepedzisa shona yese ndo vanobva kane pano pamaponda avo vasitaura kudai so vanetidzo hari dzavanenge vadai idzi hatina ngovharwa chete mune zvirimo regei ndikutaridzei aiwa nyamasvisha kudzitanangira usikwe kunzi unenge wanzi dzipedzese wenzitanangira udzivhura chete kana chimwe rari murove mapfupa aiwa kuparuka kundooneka kundoturutuma so ukanosabatike kuona kuvira kuita unonge wakuvira kumba uchabatika gara pasi wakundofacha vagara vatsudza nendoro vakati aiwa pakuumwa uyu usaite mairi matatu shiwapotsune nhongo muyadhevabi yako hari ndevabva kumadziva handiti ndevabva kumadziva nemukombe wako ngave vakafugama vaisa
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.